Hello baby, hello baby, zviri. I hope wafamba zvakanaka, wafamba zvakanaka. Anyway, shoko rangu randachida kuti nditaure, baby, I am sorry nezvaitika. I am so much embarrassed. I am so much embarrassed. You never know, baby, pain yekuda yekuti mukadzi anenge ave ready for sex, then you fail to perform. I am so much embarrassed. I am so embarrassed, baby. I am so embarrassed. I need your comfort. You know, baby, it's not about handikude, it's not kuti handina mafeelings newe. Dai ndaisava nemafeelings newe, baby, I cannot drive you for one hour wochema chema, no baby, uri kundisvirisa. I think you know it very well, baby. I am not that weak. I am not that lazy when it comes about you. Ndinokukumbira, mudiwa wangu, you know nguva zhinji ndinokugonera, nguva zhinji ndinoedza nepose pandinokwanisa kusvira malong nguva yakarebesesa. Dai ndisina mafeelings newe, handifungidzira kuti I can drive period yeone hour tichisvirana newe, mboro yakamira. Baby, I am sorry. I am sorry and I am sorry. You know me very well, baby. Ndinokumbirawo kuti nguva zhinji yandaikusvira nguva yakareba, zvisinei ndakundika kuseni kuno kuti ndiku kuti ndirare newe. Ndakundika and I'm so much embarrassed. I am so much embarrassed. Kunyara chaiko chaiko, ndiri kunyara, ndiri kunyara, kunyara kwakapfurikidza, kunyara kwakanyanyisa zvekuti I don't know kuti ndinozviexplaina sei. Just imagine, baby, munhu womurume, mukadzi ave ready, mukadzi is ready for you, baby. Dai ndandisina mafeelings newe, pandatokumutsa payo kuseni yanga yakatomira mboro, serious, serious, yanga yakatomira mboro, nditori ready for sex. I was ready for sex, baby. You know nguva zhinji whenever I do sex with you, unocomplaina kuti like uri kuita mahours, uri kutora nguva yakareba. I think ndowata no like ita kuti upote uchikurumidza kutunda. Even kuseni wazvitaura, no, usazononoka kutunda, usatore time yakareba. Baby, I don't even know exactly what happened papa. Ndinokumbirawo, I know kuti kusiyiwa munhu uri pakuda murume zvinhu zvinodzimba. Kusiyiwa uri panguva yekuda murume zvinhu zvinodzimba, zvinhu zvinorwadza. The very same applies to me, kunge mukadzi atadza kundimisa kuchimiro chakanaka panguva yekunge ndichida bonde, zvinogumbura, zvinorwadza. But it's not kuti babe handikude. Aa, aa, it's not kuti babe handina mafeelings newe. It's not about that. It's not about that, babe. Please, ndinokumbirawo kuti nguva yandakanga ndichisvirana newe for nguva yakareba, uchitozocomplaina kuti no, uri kunyanya, ndiedzewo kundikavhiridza pakukundika kwandaita kuseni kuno. Ngazviedzewo kundikavhiridza mukukundika kwandaita kuseni. It's not kuti handikude, baby. It's not kuti handina mafeelings newe. Dai ndisina mafeelings newe, I cannot drive for one hour ndinewe chete. Baby, find it in your heart kundinzwisisawo sekuziva kwako kuti zvinhu zvasi zvinhu zvinoitika itika. At least dai zvinhu zvinoitika each and every time, but baby, whenever pose patakasangana, we have never experienced such issue yaitika. Ndinokumbira, ndiri kukumbira mumwe wangu, ndiri Ndinokumbira, Maitake. I am begging you once again. I'm sorry, I'm sorry kune zvaitika. I am sorry, I am sorry, baby, I am sorry. You might see as if ndisingakude. No, it's not that. As if ndisina mafeelings newe. No, hazvisiri zvomaitake. Nguva dzese dzataisangana idzi ndichikusvira for a long time, hazviiti, hazviitwe munhu anenge asina mafeelings newe. Hauna kana problem kana one yauinayo, hauna kana yekufungidzira kana one. You don't have any problem, baby. Zvaitika nhasi, ndinokumbirawo kuti nekukugonera kwandaikuita nguva yese yapfuura, ndisaipe, usandione kunge ndisina mafeelings newe kana ndisina rudo newe kune zvaitika nhasi. Asi tarisa zviri kumashure, nguva yedu yatanga tichiita sex nezvatanga tichiita. Please, ndinokumbirawo. Sorry nekukurwadzisa, Maitakiwa. Sorry, sorry, but that was not my intention. Andowatozoona here paipaipo uya ukandimbundira pai, yatenge yatomira. Yes, of course, time ndo yanga yafamba. Wauya pakona yebhedhi pandanga ndiri pai. Yes, ndaziva kuti babe wanga uri mupain, but pane pamwe panhu paungoifanira kuti undibatsire, like pauya pakona paipai, wakandihaga paipai, wakatanga kundikisa, yatenge yamira zvakare. Mafeelings ndinawo, baby, ndinawo kwauri, ndinawo mafeelings, ndinawo, but kungoti ndinoziva kuti zvinorwadza kana wanga wakatarisira kusvirwa zvotadza kuitika. Asi dai wangouya wandicomfortawo like zvauya wakaita zvezve pakona paipai, I think zvaigona kundibatsira, because paipai ndandatone stress, stress yekutadza kusvira munhu ari kusvirwa. It's so stressing. I'm very much embarrassed, my love. I'm sorry, I am sorry.